Padikani mufaro wangu kusangana nemi zvakare tiri pachikuva chemhemberero apo patinotarisa vana nevanhu tinogara tichitaura kuti kugona hakuna zera. Ndosaka muchiona vanodonzva vadiki vari pakati nepakati vari pano tichipemberera nekuti ndivo vanhu vari kusumudza mureza wedu, ndivo vanhu vatiri kudada navo vari kusumudza rupawo rwedu. Asi satapinda muchikamu chino hatigoni kutanga tapinda tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa icho chimasaisai pachikuva chino chekuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande zvinoendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Nhasi ndine muimbi vechidiki vanotaura zvakawanda pamusoro pake nhai, asi rambai makagara muchitandadzana nesu. Ndoda kumbotanga ndakuverengerai macomments. Ndinoda kukutendai macomments enyu ari kusvika nhai, zvinyorwa zvenyu zvamuri kutitumira tiri kuzviona, asi tinongoti handioneone tosumudza chandasumudza. Zvino izvi ndezvechikomana chinoimba chinonzi Matole Mwenje Matole. Inoi yabva kuna Tingazen Entertainment. Tingazen Entertainment ari kuti thank you mama for bringing Mwenje Matole to the show. Ndaenjoya show yese. Mwenje ndewedu uyu senyika, he is our national treasure. We are so proud of him. Tinokutendai chaizvo. Kana nyika ichifadzwa nezviri kuitwa nevanhu vemunyika mayo zvinofadza. Ndatora zvakare yechipiri iri kubva kuna Edi Ndalama. Ndinoimba kuti uri mupenyu ikoko, tichiti makorokoto zvakare egoredzva. Iri kuti makadii mama, ndinotenda nekutiunzira mwenje pachikuva chemhemberero. Zvinhu zvinofadza kuona muimba anodada nerurimi rwamai, kana neniwo semuteereri ndinobva ndanzwa kufara kutaura nerurimi rwamai. Aiwaka, rurimi rwamai ndiye isusu. Zvimwe izvi kana takumbira kune vamwe hatikungire hata, handiti ndizvozvo. Saka takupinda muchikamu chedu chanhasi. Wakadii yako mwanangu? Makasembere mama. Ndinofara zvangu. Ndinoziva kuti kana tiri mumabasa edu iwayaya kunouya mazita akasiyana siyana akawanda. Iwewe unonzi ani? Zita rako raungade kuudza kunyika pasi rose yakatipoteredza unonzi ani? Zita rangu rekuberekwa ndonzi Tinashe Magaragada, but rekuimba ndonzi Mugaratia. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, ndinokutenda Mugaratia nokuti togara tichikuverenga mumagwaro matsvene kugara Magaratia ikokoko. Ndinoziva kuti hauna kungofuma wapa kuimba, hauna kungofuma wapa chikuva chekuti uri kuimba. Ungandipo here kanhoroondo kadiki diki kuti wakasvika sei kuti uzive kuti ndakuimba ini? Zvakaita sei? Zvakafamba sei? Zvekuimba azvikuimba ndanga ndakatongokura ndiri munhu aifarira zvemusic. Like ndaitongofarira kutirira music chichichi, but then ndine mwana watete vangu anonzi Tanto Wevizo, ndiye anoita zvekuimba. Saka ndiye akatongondi motivate kuti nditongotanga kufarira zvekuimba izvozvo kusvikira ndatoona kuti izvi ndo zvinhu zvandonadzoda. Ndizvozvo vadiwa tariri nevateerera. Ndimukona kuti zvimwe zvinobva muushamwari, zvimwe zvinobva muukama, zvimwe zvinoda kungofadzwa kunge une chidakadaka. Iwe watiri kutandadzana nayo, chidakadaka chako ndechei? Togara tichitaura pachikuva chino kuti unogona kutotanga ndima yako isina kumbozikanwa nemumwe munhu. Tinoziva kuti kwenguva yakakura zvokuimba imba izvi, zvemagitare izvi zvanga zvisingatorwe sebasa. Vabereki vakawanda nevatariri vevana vakawanda vaibva vangoti akuita zvourombe uyu, akuita ko iwewo wakawana here vakakukurudzira mundima yako iyi? Inini pandakatongotanga like masongs andakatongotanga kurekodha, vabereki vangu vaitongosapota kubva day one kusvika izvizvo nanhasi vachiri kutongomira nini. Ndizvozvo baba naamai vese vane muono umwe chete, vanokurudzira. Regai tivatende. Pane chino chikuva chinoda kutenda baba naamai. Nhai maita zvinodadisa zvisingaitwe nevamwe, kukurudzira mwana akakurudzirwa anosumukira. Saka isusuwo nesuwo tiri kuti hoyo Tinashe. Ini ndinotarira basa rako. Ndosaka uri pano pachikuva chemhemberero. Kana takupemberera pano pachikuva chino ichi,
tinoda kuti urambe uchienda kumusoro uchienda mberi. Hatidi uzonzwa kuti mukomana uya akambopembererwa asi akazobuda nedhirama. Aiwa handiti ka? Ndinoona pane imwe inonetsa Stereki rwiyo rwako runonzi Gangster Salad. Wakaruita, wafungei, waonei? Nekuti kazhinji vanhu vakanzwa kuti uyi gangster vanobva vangofunga kuti kwakanaka here. Chikiitika paGangster Salad isongwe ndakatongonyora, ndakatongofunga kunyora nezvelife yangu, like zvandosangana nazvo muupenyu hwangu, zvinhu zvandiri kungoita muupenyu hwangu, zviri good zviri bad zvese, ndakangofunga kungozvibatanidza ndikati gedza ndigadzire song, because I know kuti zvinhu zvandosangana nazvo mulife mangu pane vakawanda vekuti vakazvinzwoka vanorelata kwazviri. Ndizvozvo zvaungafunge kuti zvakaipa muupenyu ndezvipi takatarisana nerwere rwako? Kusaenda kuchechi ndo chekutanga. Ndizotona kwawanda kuenda kuchechi ka. Kwawanda havasi kuenda kuchechi. Ndo chinhu chekutanga. Ndakaimba futi zvekurwadzisa mwoyo wevanhu, like danana nemunhu womuitisa wobva wamusiya, kurwadzisa vanhu. Like ndakaimba zvinhu zvakawanda pasong iyoyo zvakaipa. Ndizvozvo chaizvo wataura mashoko makukutu akanaka kuti kungorwadzisa vanhu. Kune vamwe vanhu vanotonzwa mufaro nokurwadzisa vanhu, asi ndokutsurwa kauko, ndokuparidzawo kwavo anatinasheka uko. Kuti kana waona uchiita, nokuti zvinonetsa pakurwadzisa vanhu kazhinji vanhu vanorwadzisa vamwe vanozviita nebwoni, vanozviita vachizviziva. Saka iwewe pfungwa dzako pakuimba rwiyo irworwo waida kuti zviite sei kuvanhu? Ndida kutoedza kutochinja vanhu, because ndeitotaura kuti handisi munhu akanaka, nditoriwo munhu akuda kutrai kuita zvinhu zvakanaka. Saka song indongoti like ndaireurura zvitadzo zvangu zvese, ndaizviburitsa kuvanhu kuti inini ndotadza apa neapa neapa neapa, but ndoda kuchinja like unhu hwangu. Ndozvandaiimba pasong. Rega ndikukorokodze kufunga kwakadaro. Ndinoziva kuti uchiri chikomana chechidiki chaizvo, asi kana ndanzwa inini semunhu akwegura, ndanzwa inini kuti pane vana vezera renyu vari kutoreurira kuti inini ndinoda kuti ndiite munhu wakanaka. Tinofara tiri kuona kuti nyika yamangwana ine rujeko, nekuti ndizvo zvakanaka kuvavarira, kushuvira, kuita zvakanaka. Gangster Salad. Masalad aya ndoapi kwaya? Masalad ndisu masalad ayo. Ndisu masalad ndisu magangster acho futi. Ndi magangster acho ndi masalad acho. Asi pana patiri kukurudzira kuti kana maita magangster, moita magangster akanaka. Naye masalad aya zvinhu zvizhinji zvinenge zviri musalad zvizhinji zvacho hazvina kubikwa naye, asi tinovimba kuti imimi makabikika nekuti muri kugona kuimba, muri kugona kuita zvinhu zvenyu zvakanaka. Ndinoteedza ndichiteedza pane imwe rwiyo rwako runonzi Ghetto Midzi, kana kuti Ghetto Midzi. Iwe unorudaidza sei? Iwe unotaura uchiti chi? Ghetto Midzi. Ghetto Midzi. Ngatipindei mazviri. Ghetto Midzi. Ghetto Midzi ndaitongoimba nezvebackground, like zvatosangana nazvo kughetto. Nekuti vanhu vakawanda vanobva kughetto, like vanhu vanozogara kuuptown chichi vanenge vakatangira kughetto, saka ndoyange iri meaning yeGhetto Midzi. Iko kughetto kunonyanyaitwei? Chaungandiudze chekuti izvi zvindezve kumaghetto izvi, nokuti uri kutaura kuti vamwe vanozobva zvavo unogara kumwe asi upenyu hwakawanda hunogara kuruzhinji iko kuya ndiko kumisha yevanhu vakawanda, ndokwakabva vakawanda. Kunowanzoitika chii chaungade kuti vanhu mukuimba kwako vavandudzike? Kughetto ndo like ndokunotosimbisa upenyu. Munhu akabva kughetto ndoona kunge munhu anobva kughetto anozonatsogona kuzonatsorarama life yake zvakanaka, like kunodzidzisa. Ghetto rinodzidzisa zvekudaro. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa pana pane chikomana kuti kana tiri kughetto ikoko kwakawanda vanhu ikoko tinodzidza zvakawanda, nekuti ikoko dzimwe nguva tinoona kana tuvana tudiki tusikana twakatakura mvura, kana tuvakomana twakatakura mvura kunzi kumba hakuna mvura, unoona tumwe tuchienda kumunda, tumwe tuchidini. Ikoko ndo kwatinodzidza zvakawanda. Hatisi kutaura kuti vamwe vanenge vasingagari kughetto havana dzidziso, asi tiri kungotaura chete kuti kunodzidza vanhu vakawanda panguva imwe chete.
unenge uchingoimba, dzimwe nguva ndinoona uchiita mavhidhios ako. Pamunoita mavhidhios apa panenge makati wandei, zviri nyore here kushanda nevanhu vakawanda? Like mashamwari avo vanhu vanenge vachibuda pavhidhiyo? Mashamwari ako vanhu here vaunoshanda navo? Nokuti kana muchiita vhidhiyo muri kutoshanda pamwe chete, nokuti munenge muchishanda zvakarongeka kuti ngatisanganei nenguva dzakati, ngatinoitirai kwakati, ngatiitei zvakati. Zviri nyore here kushanda neGurumwandira? Zvitori nyore, zvinotoita kuti basa rireruke futi. Ndinoshanda hangu neshamwari dzangu, but totongoitwa ngemabrothers like pakutamba kwedu. Ndizvozvo mune vanokutungamirai here vatingati semamanagers? Nekuti kazhinji kana munhu uchinge uri mubasa, dzimwe nguva zvinokuwandira kuti utaure wega, kuti munhu akati tiri kuda kuti uye kwatiri kana iwe gangster uye kwakwedu kuzoimba, woti hongu, mumwe utaura newe zvakare kuti iwe watokanganwa zviya pamusoro pemabasa akawanda. Une anokubatsira here, wemhuri kana weushamwari kana mutorwa watingati manager, anenge achitaura kuti iri pazuva iri magara mune mamwe mabasa, hamukwanisi kuita izvi, panguva idzi hamukwanisi kuita izvi, nekuti basa irori irika ibasa rauri kusenza iri rinenge richida kuti kana wati ndichasvikapo na1 wapo, kana wati ndakundikana wakundikana. Pane ari kubatsira here izvi? Izvizvi ndine mutsigiri, ndina manager wandinaye anonzi Tino Yeksa, ndiwo andiri kushanda naye izvezvi. Ndizvozvo tinoda kumukudza nekumuremekedza, nekuti kana ukaona wakunzwikwa vechidiki mazuva anonzi hanzi ndiye anese, ndiye ari kurira. Hatitika zvino kana wanzwa wakunzi unese, tinotenda zvakare kunyange vanokutungamirira, kunyange vatsigiri vako vatingati pachirungu tikabaizwe rechirungu mafans, nekuti ivava vanokukurudzira vanoenda vachienda kumberi. Iwe chii chauri kufunga pamusoro pemafans ako? Nekuti kuda munhu kwakaoma, kunoita kunge kuda timu yebhora, kunoita kunge kuda chechi. Hausati wambodzwa vanhu vachitukanyirana mafundisi avo, ana papa, ana mufundisi, ana reverend, kuti ukataura ichi munhu abva agumbuka, ukataura ichi. Iwe unoda kuti kudii kuvanhu vanokuteerera, vanokutevedza? Ndinoda kungovatenda nesapoti yavo, chingoti ngavangoramba vachingondisapotavo, ende ndino ndichangoramba ndichingoita zvinovanakidza, ndichangoramba ndichingoburitsawo music inovaraidza inovanakidzawo. Ndizvozvo iwewo semunhu ari mubasa irori, muofisi yeruzhinji, nokuti vanhu dzimwe nguva vanotsura pavasingafaniri kutsura, dzimwe nguva vanofara pavasingafaniri kufara, dzimwe nguva vanoita porongi. Iwe unozvitora sei izvozvo, kuti kana watsurwa unozvida here, unotarisa here, kana kuti haukendenge? Kutsurwa nemafans, kutsurwa nevabereki, kungotsurwa takatarisa basa rako rauri kuita. Ndinozvigamuchira zvavanotaura, ndonoti ndozvishandiso sei. Kana iri energy yakadhako, kana iri energy iribo, ndongoona kuti nini ndozvishandiso sei kuti zvisandiafectewo kusaidi kwangu. Izvozvo mashoko makukutu. Mukomana ari kuti aiwaka, kana muine zvamunoda kunatsiridza mukandipawo, zvinongoendawo nenzira yekuti taudza munhu sei. Handiti dzimwe nguva pakutsura pai tinotsura zvekugodora, dzimwe nguva tinofara zvekugodora, asi ngatizivei kuti tiri kutaurawo nemunhu achiri chikomana chechidiki. Ngatirambei tichingomukwenenzvera, tichimuvakiridza kuti agopedzisira amuchinda chaizvo anoita zvinhu zvakanaka. Imwe yawakaimba nzi ndeyekwako, ndeyekwavo, vanga vakuita sei manje pawakati ndeyekwavo? Hanzi vanga vaita sei? Vanhu vanongoita zvinhu zvinoboha. Saka nei? Umuri nadzo nzitsoti wangu waboha sei? Alright. So takagara neboys tiri kumaraini. So pane munhu akatongouya anozondoita zvekuemba, but akada kungosvikawo achida kungoita zvekungondifinhura, zvekuda kungondiboha. Saka inini akangondiboha nangoti uyu ngeza ndimunyorere song kuti ndichakuchamba ichi, tikazoronga kana kubuda tichapota chikusiyai, ndozvaiyembwa pasong, tichakuchamba ipa tinorova raundi. Saka vanozvinzwa here message dzinopinda munziyo idzi, vanozvinzwa here? Reaction inoitwa nevanhu like mafambiro anotoita masongs ndo anotoita unotoona kuti mamessage inenge ichitosvika kuvanhu.
vanhu vakaona vanenge vachitorelata kwazviri futi. Ndizvozvo chaizvo. Kumberi uri kutarisira kuita sei iwe? Like kumberi uri kutarisira kuita sei maringe nebasa rako, maringe nenziyo itsva, zvimwewo zvacho zvaunoda kuita ndezvipi? inini ndikutarisira nda kuzovhura merchandise. Ndine merchandise yangu yandida kuestablisha this say inonzi Pemera Idzose. ndovhura shop yehembe. Ndizvozvo chaizvo. Haiwa, tinokushuvira rombo rakanaka. Tinotenda. Ndinovimba kuti shop yako yauchaita inenge ichitarira mazera ese, kuti kana isi tikauyawo tinogona kuonawo zvedu zvana mbuya kunowanika zvinhu zvevanhu vese. Kunowanika zvinhu zvevanhu vese. Pane mubvunzo yandinogara ubvunza vechidiki kana vechikuru vese vanouya panapa, kuti iwe unofungei nenyaya yemadrugs? Nokuti madrugs atekeshera nyika ise. Vamwe vakuti haugoni kuimba kana usina madrugs, kana uine madrugs ndo anokufambisa. Iwe unofungei nenyaya yemadrugs? Nyaya yemadrugs inonetsa, but inini hangu ndoona kuti madrugs anoaffecta like ukamaita. Saka ini ndongoadvisa vanhu kuti vasiyane nazvo zvemadrugs, vasaite zvemadrugs. Ndinokutenda zvikuru nemashoko akanaka ekurudziro echenjedzo kuti madrugs aya anokanganisa muupenyu. Vazhinji hatisisinawo vakafa nenyaya yemadrugs. Madrugs anoita munhu kuti chinge chidhori, anenge asafunge, asaiti zvakanaka. Zvinongonaka panguva iyo, inenge bubble gum nai, inongonaka panguva diki diki iyoyo. Social media unoiona sei? Rakaita kasebanga, munondo unocheka nekwese kwese, rakaita sesword. Social media inobatsira. Like vanhu vanoita mabasa avo. Isusu music yedu iri kutokurumidza kufamba through social media. Saka indoona kunge social media iri bho zvayo. Yakanaka yese here? Pane kwayakaipa? Wataura divi rayo rakanaka, kokudivi rakaipa inoita sei? Zvinhu zvese zvino rimwe divi rakashata zvaro, zvekuti ukazoishandisa zvisiri inogona kutokuvhiringidzirawo upenyu hwako. Ndizvozvo mashoko akanaka ekuti ukaishandisa zvisiririzvo wega unenge uchitoziva kuti ndashandisa zvisiririzvo. Ndosaka tichida kuti tipiwe zano, tikurudzirwe nevamwe. Ndinoziva kuti unoimba zvakanyanya. Saka ndinoziva kuti panziyo dzako une nziyo dzakawanda, asi iri kunyanya kupisa iyoyi. Handizivi kuti ndikati umbotitide, umbotiimbira, tingaite sei kuti timbonzwawo izvozvo, tingade kumboinzwa. Une izwi rakanaka chaizvo. Dai Mwari vakakunyengereka. Ndinoda kuti ndikushuvire rombo rakanaka. Mwari vakuchengetedze mubasa rako, urambe uchiita zvakanaka. Imboimba tinzwe mwanangu. Masande hobo andinotadza kuenda kuchechi, paganzi bawa ndirare padeni, mumwe munyama ndikutsvaga ndega, ndazozviona ndine bhaibheri mufoni but handiri fure, TikTok ikepele juve, Instagram wandibude zvinhu zvevanhu ndichishora, moyo hobo yandaputsa murudo, kusiya munhu ndamujunga murudo, zvekuti anovhunduka akanzwa zverudo. Hobo havachade kundiona, madhiri hobo wandinoisa mazino, kuvhara vanhu wanditi ndozviripo, ndikashaya plani ndoitwa wemutoriro, vanhu ndozvavanogona. Nekuti ndiri gangsta msaladi, ndoita vande mumakawadzi, handisi munhu wakanaka, handotoda kuita zvinhu zvakanaka. Nai baba, ndiri gangsta msaladi, ndoita ruguraga makawadzi, handisi munhu wakanaka, handotoda kuita zvinhu zvakanaka. Nai baba. Ndakupurudzira kuimba zvakanaka ende wanga uchidedemura uchirakidza kuti uri kuzviziva izvo. Idzodzi nziyo idzi mubvunzo wokupedzisira unomborotswa here? Nokuti vamwe vanonzi ndakachirota, vamwe vari ndakapiwa namama wangu, vamwe nziyo dzako dzinobva kupi? Mamwe masongs ndotongonyora, but ndine song ndakabudisa album like Gangsta Msaladi iri maalbum rangu inonzi Pemera Idzose. Saka pane first song iri maalbum inonzi Tinashe. So iyo ndo song yandoti ndakatorota, ndo first song yangu yandakatongorota. Wakarota zvichiita sei papa kana dzichigona kuti tidzigoverana, asi kana dzakabata tingazotya? Ndakatongomuka
uchitomboringa ndizvozvo. Aiwa vadikani, zvinouya nenzira dzakasiyana-siyana ka. Tinodzipakurirwa namusika vanhu, tinodzipakurirwa hatimboziva kuti dzabva kupi. Tidasha akaita yake yokurota, ndofunga vamwe vari kutorotawo ikoko. Aiwa mufaro wangu kunge nandiri panapa newe uri kuita basa rakanaka, ramba uchiita basa rako iroro. Vamwe vana vadzidze kubva kwauri kuti kuimba ibasa, indima yebasa, saka ritore sebasa zvekuti kana watomuka watoo muofisi, watoo mubasa, kana uri panhare uri pabasa, kana uri uri pabasa. Vadikani hatigone kupetaka tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kutaurirana mumasaisai imomo, nekuti ndivo vane masaisai anopoteredza nyika yese. Mazvionanga kuti nedande mutande zvaendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadii kuita zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo, nokuti munongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberere, chikuva chino chatinopemberera vanogona havo. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Tine urombo chiringazuva chava chatsuka chikakwata. Tino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.